Yes can baby. Hayi ndiripo, hayi ndingonakirwa newe. Ukwanisa kana ngonipoka na namba dzako dzakutangisa. Kunakirwa nani? Newe hausikona kana nezvauri so unondishura newe. Hakusi kukushura but nyaya kutongonakirwa newe. Ndichetse. Usadaro kana baby. Yo, kudzi. Wadi. Autasi. Kwewe wakujamuka mvizera zvikudaro. Iwe ndinozvizvi. Aha, unotishotesa kudzi. Kushotesa chiko. Also uramba mwana wa mambo. Mwana wa mambo pachiva. Kudzi mwana wa mambo kamunhu. Mambo yokuti. Fea mwana wa mambo. Antomboda wendeswa China. Kusviba zvako but bo. Ayo mwana wa mambo ere. Mwana wa mambo serious. Mwana wa mambo, mambo wapi? Na Mwari kudai mwana wa mambo. Mambo wapi? Ndonomubvunza. Aiwa kwechingondudza. Aiwa ndongozoti mwana wa mambo. Iyo ndonomubvunza kuti mwana wa mambo. Ndika. Bo. Wadzoka. Ndadzoka zviri sei? Ndiripo wangu risi yako. Ndiripo. Ndongochida namba dzangu andi. Nachitodzida ndoamboninyema here bye bye. Ndinza ndikuisira. Ndo dzakanzi kudzidzi. Saka unonzani? Hayi ndonzi pfumbu. Alright, nei mwana wa mambo. Ndaro ausikuzai ndo rangu ndimambo here. Mambani? Mambo vari kupisa usikuvaziva here. Mambo ani? Dhiterere. Mambo dhiterere? Vari kurira mazuko, makombi. Ko zvatoipa. Zvabo. Ndikwanire kuzvinzwa. Ukwaniwe. Unoda zvinhu iwe. Unoda zvinhu. Kunyangwe kutengeserwa ndandiwa chezini chakuchengetedza.